Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchinwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmuri Zimbabwe takuigira inyaya ya mukadzi anonzi Weku Masara weku Shamva ngane makore 43 akashaika mushure mekunge Arumwa NeGarwe muri Zimbabwe. Parunzi mukadzi uyu ainge aine dambudziko rekurwara nepfungwa sakarunzi akabva kumba kwake musi wa 30 July ndo pakabva kumba asina kuudza murume wake. Then musi wa 6 August murume ndo parunzi akaenda ku police achinofaila a police report kuti ari kushaya mukadzi wake. Ndo pari kuzonzi mukadzi uyu awanikwa muMazoe River, ma remains ake awanikwa ipapo. Parifungidzwa kunzi Arumwa NeGarwe nekuti muviri wake wairatidza kuti pane mabites anga aripo. Saka kutaura kunoko mukadzi uyu body yake yaendeswa ku Shamva hospital uko aendeswa for postmortem. Inyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe yaitika ku Shamva. Ndo nyaya yatata kuvigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.